Ini ndinoda kureurura kuti ndine nyengerekedzi. Hazvisi zvinhu zvandinodada nazvo, asi gogo vangu vanobereka amai vangu ndizvo zvavakandiudza vasati vashaya. Vakangoti wakatoredzera ruoko rwangu rwenyengerekedzi. Vakati kana kuri kunzi wabata mwana mucheche, kana usingadi kuti afe, unofanira kukasika kumurapira. Gogo vangu ava tichikura, I remember kuti vaiita zvinhu zviri fani pose pavanotambidzwa mwana mucheche. For the first time, vaiti kana pasina kuzara vanhu, vaisvipira kacheche kavanenge vakabata mumaoko. Kana paine vanhu, vaipuruzira mwana uyu pahuma pake kana panhova pake nechigunwe. Zvinhu izvi chinoita kuti ndizvirangarire inhau yekuti gogo vangu vaitondidaidza kwandinenge ndiri, vonditi ita zvandiri kuita izvi. Saka ini semwana mudiki ndaingotevedzera. So vana ava kazhinji vanenge vari vana vevazukuru nevana vana sekuru vaiitwa izvi nagogo. Ndakati ndakura, ndakatambura kuti ndikwanise kubata pamuviri, ndikatomboita give up. Ndakazoti ndava kuno kuSouth Africa, ndikazosangana nemurume wangu wandinaye izvezvi. Takangogara nguva pfupi, ndikabva ndabatira pamuviri. Mwana akazvarwa, asi ndakangogara about 1 week, ndikatanga kunotisa kuti mwana haasi kukura, aingoramba akaita kadiki-diki, zvekuti ku3 days my nurse akatondituka kuti handisi kuyamwisa mwana. Apa temperature yemwana yaigara yakashuta. Munoziva kuti chii veduwe? Mwana wangu akatanga kurwara, maziso ake akaita yellow. Takamhanya kuchipatara, vakati ane pneumonia. Akarapwa akapora, akatanga futi kurwara, achiita tsvina yakasviba kuti ndo. Ndipo mama vangu pavakazoti iniwo ndapererwa, chimbofonerawo gogo vako, nekuti mama vangu munhu wekuti haana kana chaanoziva panhau dzekurera vana kana mishonga. So ndakazofonera gogo ndikavarondedzera zvainge zvichiitika pamwana. I was surprised kuti gogo vakatopopota vachiti ingawa ndakakudzidzisa kuti unoita sei, vakabva vandiudza zvekuita, but mwana haana kumboita nani. Ndipo pavakazoti wamunonokera, chitora ivhu remumvuri wako newe mwana wosvipira mumvura imomo wonwiswa mwana wako anopora. Ndikabva ndaita saizvozvo. Pasina kana nguva mwana akabva atotanga kuchemera kumwa mukaka ndokutanga kutorikavha. Saka gogo vakazorwara zvisingaiti, ndipo pavakati vanoda kundiona vasati vafa. At that time ndainge ndakaomerwa, asi vakasacrifice kunditumira mari yebhazi ndikaenda kunovaona. Saka mukutaura ndipo pavakandiudza zvekuti wakatoredzera ruoko rwangu. Kana ukabata mwana mucheche ukasamurapira anofa achingoperezeka muviri wake. So upenyu hwangu zvaiko zvino hwava hwekuti I avoid kubata vana vevanhu. I just pretend kunge ndine flu kana ndikada kubatiswa mwana. Ndiri kukumbirawo kubvunza kuti nyengerekedzi inopedzwa nei. I will follow mumacomments.